Eyazve, eyazve. Kuita seiko tsvarakadenga? Mhoro zijaya, uri sei hako? Haa ndakanaka ini. Ari seiko masango aya? Zvikupera here? Dzikubatika here tsombori nenhunguru nezvimwe zvakangodaro daro? Ah, nhaiwe zijaya, nguva yetsombori here inoyi? Ibva hako munzira ndiri pakumhanya ndakamirirwa kumba, ndatumwa kakare. Hausatya zvako, unoenda zvino zvino. Kona ndakatorera matama pasi kaini. Ndisina ana zano rekuti nhasi ndichadii nekudii waibata. Kwakuzongofunga kuti haa mwana uye uye. Mwana uya uya. Ndikabva ndatonga mati kwanyanu. Ndakanonanga kunokutarisa kunzira unofamba nayo. Haa iwewe. Hezvo. Ko wanga uchindimirira munzira yandofamba nayo kuti zviite sei nhaiwe Mabuda? Uri kumbotaura seiko nhasi iwewe? Ndakanonoka. Haa wangu ndakazonyatsogara pasi ndikandoti chakakanganisa chinyakare chedu chese ka. Chii? Nyaya yekuti isu hatisina chivanhu waibata. Ndosaka zvinhu zvese zvisiri kufamba negwara rakanaka. Saka nini kubva nhasi unowu handichananganise chero chii zvacho chine chekuita nenzira dzasina mabvi. Vaziya. Yezvo. Kubva ite hako kachinyakare chako tisiye zvedu isu takanonoka ndakuenda kumba ini. Pora kani iwewe sehari yemasvusvu. Inzwa unzwe kaa marunjeya. Marunjeya wako ndiani nheyo Oshomole undikwanire wanzwa ka. Iwe zita rautodaidzwa naro mazuva ano iroro ka zvinoreva kuti chinyakare ka ndorudzi rwana varunjeya iroro. Ukunzwa chimandara. Saka inzwa ka iwewe. Unomboziva kuti vasina mabvi vasati vauya munyika munomu kuzotisara upfumi hwedu vanhu vane nzira dzekuroora nadzo dzavaishandisa chinyakare. Unozviziva? Ah hobho dzakawandisa. Kutizira, musengabere, kuganha, kukumbira, kutema ugariri. Hongu, pana adatosvika chaipo chaipo ka, watosvika tsvarakadenga. Saka dai tainzi tadzosera munguva iya iya. Iwe wobva wanzi enda kunoganha. Waenda kunoganha kwanani ndiudzi? Ii iwe, ndisiye zvangu ini. Mumbori nemurume kana one here pazvidhoma zvemunomu? Handidi muyedzo ini. Ndaenda kwaJaprezi. Unakwana iwewe. Kuenda kunoganha kwanani? Funga taibvuma izvozvo. Ndichikutaurira zvino. Kare kwese vane mazita ese auri kutaura iwayo. Ita kuti aenda kwana Jesa nekuti ndiye aive gunyamira panguva yacho iyoyoyo. Zvino wainini marunje aka ndafunga kurarama nguva iyo yechinyakare waibata. Saka nini manje ndanguva yandotsara iyo dai pari panguva iyayo. Ndaingokutsara kamwe chete ndakanokusenga bere. Ndobva ndatonanga newe kumba kwana musharuka wakatsukunya uko. Iwe mwana iwe, undikwanire wanzwaka. Unofunga kuti unondigona here iwewe? Unondipei? Ndo zvacho zvandiri kutaura izvozvo kuti hatinei nenzira dzasina mabvi idzi. Wapabata? Inga wakarinzwa wani mbira rakabva kuburitswa nagonyambira wedu Gombwe. Vakataura wani kuti chakaenda piko chivanhu. Navo vanhu. Chibva ipapo ndakuenda kumba ini. Zvakanaka muzukuru. Iwe unenge usiri kunzwisisa zviri kuitika pano apa. Nyaya iripo ndeyekuti pakangobuda kambira kegombwe iko kaya kanetsa aka. Ndakabva ndatongodzokera kuchinyakare kamwe chete. Saka iwe apa zvakutoitika ka. Ndakutongokumhikura. Ndakanenda newe kumba kwedu. Handei Tony. Mama. Iwe oshomoleka tsukunya tave kukuudza kekupedzisira ka vhura musi iwoyo uburitse Betty tiri kutoziva kuti arimo mukati imomo. Vakwembwa handinozvinzwa futi izvozvo ndataura wani kare kuti makazondibatanisa ndasvika naye panapa saka pana baba nana amai vari panze apo ka pangu ini ndasakura ndazunza dai muri vamwe ka matodzokera kudzimba dzenyu nekuti ini handisi kuzovhura makutondikanganisa panapa ndikumbodawo nguva naadzimai vangu nhai vakomana. Nhaiwe mwana waSamutoko Imbanje rudzii yauri kubhema mazuva ano? Ye? Tiri kurarama muna gochanhembe here isusu? Kasika mhani, buda umo. Buda. Handikwanise muzukuru wambuya Nehanda. Inga zvakataurwa anoti Chiwana batisisa midzimu yaipe kaviri. Tumirai munyaya iyi mutaure kuti mukuda zvigwambini zvingani netsuro ngani zvepfuma nekuti handichadzose hangu. Ndine urombo zvikuru kwazvo. Ah, vakatsukunya. Matoita zvakanaka ka muchisvika pano. E, taurai ka nechimwana chenyu ichi ka chitivhuriro dhoo ka. Aburitse mwana wevanhu vaavharira imomomo tisati tafonera mupurisa wamambo. Chatodiniko choshomore hwendo huno. Muna Betty mumba umu hanzi hee ndamufarira hee tatodzokera pachivanhu inini handisi kuzobvisa pfuma ndatoita musingaberi saka atoo wangu. Yes yes aye mwana wangu oshomore atoo nemukadzi shuwa yes haa wakonetsa mwana wangu oshomore muboora muna kano mabhonzo taibopi mari isusu yekuenda kooroora aye ndokupa magumbeze remwana wangu mera muboora. Kwete baba tipe zvedu dehwe tofuga iroro. Yesaya, inzwai ka team rangu. Ndiani katishu kari serious maiziya. Hauteki driving kuswera kugeza maplates team kana muchinge mazoraga. Kana uchida legit driver's license repapo chairo maiziya. Tibate isusu. Veauteki driving school maiziya. Tokuisai madriving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara akanoda badness maiziya. Zvokuti uchibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zviya zviya. Unenge uchiketa. Zvokuti uchingosvika uchingonodaiso daiso. Wobva watonzi bwa. Maofisi edu ari padhuze dhuze maiziya muno muHarare CBD panumber 2 Robert Mugabe ofisi B2C maiziya uyai titaure kana kuti munongobvomva maiziya panumber dzedu dzandakaisa paskirini nadzo apo idzo maiziya kana makuuya ka musazokanganwa kuti rodhi lulu maiziya kana kokopina tombotomvera neamana.